Hi guys, welcome to Tiza Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Enzo ishall odedzera kuti ngoma yababa Harare Ahee vakaikopa kwaari kuna yake inonzi Tiza. Pane Ahee naTiza anyora paFacebook paka akati leading by example aka baba Zimbabwe teach them right. Izvo zvoita kuti vazukuru vambuya nanda vamutuke vamunyombe. Auya akanyora kuti wakutsvaga kumuka nababa Harare. Mumwe munhu akati asi yababa Harare iri kunaka kudarika yako Tiza. Mumwe munhu akati Ahee ari pamberi, dzikama iwe mufana iwewe kudarika ngoma yako Tiza. Toziva zvako zvauri kuda kuita, uda kumukira pamusoro pababa Harare. Handizi guys kana makatarisa Tiza naAhee ingoma dzakada kufanana here kana kuti dzakafanana. Mumwe munhu auya akati we need to be honest, it's giving a vibes yaTiza. Iyi ngoma iyi iri kutipa mavibes aTiza. Mumwe munhu akati uri chanana kuna baba capital city wangu. Mumwe munhu akati une nguva nemukadzi here iwe, dzikama ita zvako zvawakatorera mukadzi usiyane na city father. Mumwe munhu akati baba unoziva hako zviri nani because watotaurawo zvako ukati baba Zimbabwe saka zviri nani ipapo. Mumwe munhu akati wakurashika unopasara wega pano. Vari kureva papeji rani raEnzo kuti mati zvawakutaura izvo wakurasika, isi tinongosiya uri wega papeji rako. Saka handizivi guys kuti munoti kudi. Adedzera kuti teach them right. Enzo ari kudedzera kuti inini sezvo ndakaita yangu inonzi Tiza wakanyatsodzidza kwandiri baba Harare nezvauya neyako ngoma inoti Ahee. Saka handizivi guys kuti munoti kudi. Ndezvipi, which one is which? Ngoma idzi dzakada kufanana kana kuti dzakada kuenderana? Ndachikumbira kuti mucommente down below because Enzo ari kudedzera kuti yakada kufanana nengoma yake. Nevamwe vazukuru vambuya nenda vari kubvumirana naEnzo, asi varipo vamwe vari kudedzera kuti aiwa iwe mufana iwewe wakapera kare wauda kumuka nengoma dzababa Harare. Thank you so much. Don't forget to subscribe, like our videos kuti aende